Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Kofe TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Kofe FM. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Marko chapter 16 kuva pa verse 1 kusvika pa verse 4. Musoro weshoko muzora nasi unoti ibwe pamukova wobwiro. Haleluya. Nerimwe ramazuva Maria Magadarina anova mai va Jesu na Maria mai va Jakobo na Sarume ivo vakataurirana vakatenga mafuta nezvinonhuhwira kuti vaende uko kubwiro kwakanga pakavigwa Jesu kuti vanomuzodza mafuta nezvinonhuhwira. Zvino mangwanani nomusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro kuya sekutaurirana kwavakaita zuva robuda. Haleluya. Asi vari munzira vatatu ava pane pfungwa yakapinda mavari vakatanga kutaurirana ivo pachavo vachiti, ndianiko uchatikungurusira ibwe pamukova wobwiro kuti tigokwanisa kuona Jesu tigomuzodza mafuta nezvinonhuhwira sekuronga pataita. Haleluya. Say I love Jesus. Saka vatatu ava vakati vachisvika pabwiro, vakati vachitarira vakaona kuti ibwe riya ravakanga vachitaurirana vari munzira kuti ndianiko uchatikungurusira iro tikakwanisa kuona Jesu. Haleluya. Vakati vachitarira vakaona kuti ibwe riya rakanga ratikunguruswa nechekare nokuti raiva guruguru. Haleluya. Ungava iwe muzuva ranhasi, ungava wakatsikirirwa nebwe guruguru rausingagoni kukungurusa iwewe pachako mukati meupenyu wako, uchigara uchifunga kuti ndianiko achandikundisa kubva mumatambudziko ose andiri mukati mawo. Haleluya. Vamwe vedu mava kuda kutoita give up nokuda kwematambudziko anogara achikuwandirai mukati meupenyu wenyu. Asi rega ndikuudze ndichiti Jesu ndiye ega anogona kukutura mitoro yako yose mukati meupenyu wako. Jesu ndiye ega anogona kukukungurusira ibwe iro rakakutsikirira mukati meupenyu wako. Zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka nokuda pokuti wakatsikirirwa nebwe rausingagoni kukungurusa iwewe pachako, ibwe rakakutsikirira muzuva ranhasi. Amamudikanwa, unoda Jesu kuti vauye varikunguruse kuti iwewe ugova wakasununguka mukati meupenyu wako. Pane zvimwe zvausingagoni kuzviitira iwewe pachako. Tarisa mai vaJesu Magadarina na mai vaJakobo vakati vachitaurirana vari munzira kuti ndianiko uchatikungurusira ibwe iro tikakwanisa kuona Jesu. Ivo vakazoti vachisvika pabwiro vakaona kuti ibwe riya ravakanga vachitaurirana kuti ndianiko uchatikungurusira iro tikakwanisa kuona Jesu, vakati vachisvika pabwiro vakaona kuti ibwe riya rakanga ratikunguruswa nechikare nemutumwa. Haleluya. Ndiwe muzuva ranhasi une zvizhinji zvakakutsikirira ende unogara uchifunga kuti ndianiko uchandikungurusira mutoro uyu, ndianiko uchaita kuti inini ndive nemufaro zvakare, nokuti mukati meupenyu wangu handisisina mufaro kubva pakatanga kuitika izvi neizvi, handisisina mufaro. Jesu iye ega ndiye anogona kukukungurusira ibwe iro rakatsikirira upenyu wako. Vazhinji vedu
mine mitoro mizhinji yakakutsikirirai mukati meupenyu wenyu. Haleluya. Ndiri kuona kuti muzuva ranhasi pane zvakawanda zvakakutsikirira mukati meupenyu wako. Kubva pawakatanga kurwara, mutoro iwoyo wakabva wakutsikirira mukati meupenyu wako. Wakutanga kugara uchingofunga kuti ndianiko achaita kuti inini ndipore, ndianiko achandiporesa, nokuti dambudziko randinaro rava nemakore risingakwanisi kupera mukati meupenyu wangu. Uri kufunga kudaro, Jesu vachatuma mutumwa kuzokukungurusira zvose zviri kukutambudza mukati meupenyu wako. Haleluya. Ibwe richabviswa nemutumwa mukati meupenyu wako. Ibwe richakunguruswa nomutumwa mukati meupenyu wako. Ungava unorwara, ziva kuti ibwe guruguru rakakutsikirira. Ungava usina kuroorwa, wakanguri wazama kuti uroorwe bati zvichiramba, ziva kuti ibwe guru rakakutsikirira. Rinoda Jesu kuti vauye vakukungurusire ibwe iroro, kuti iwewe ugova wakasununguka mukati meupenyu wako. Ama mudikanwa, tine matambudziko mazhinji atinosangana nawo mukati meupenyu wedu, asi hakuzi kuda kwedu. Zvinoda Jesu kuti vauye vatikungurusire mabwe ose akatitsikirira mukati meupenyu wedu. Ama mudikanwa, tarisisa kudenga. Iko kudenga iko kwega ndiko kunogona kuti iwewe uve wakasununguka kana uchitenda kuna Jesu Kristo. Haleluya. Mabwe ose akakutsikirira mukati meupenyu wako anoda Jesu. Mabwe ose akakutsikirira mukati mekurarama kwako anoda Jesu kuti vauye vakukungurusire iwo kuti iwewe ugova wakasununguka, nokuti zvimwe zvacho haungazvigone. Mabwe makurukuru akakutsikirira mukati meupenyu wako achakunguruswa naIshe Jesu Kristu kana uine kutenda. Haleluya. Vazhinji vedu munogara muchifunga kuti saka upenyu hwangu inini uchava hwakamirawo sei, saka upenyu hwangu inini uchaitawo sei, ndichafanana nawo here nevana vevamwe. Haleluya. Unogara uchifunga kuti saka inini ndichava wakaita sei mumakore awo anouya. Haleluya. Asi rega ndikuudze ndichiti Jesu ndiye ega anogona kukupa iwewo mufaro mukati meupenyu wako. Jesu iye ega ndiye anogona kukungurusa mabwe ose akakutsikirira mukati meupenyu wako. Haleluya. Usatambudzika muzuva ranhasi. Mariya Magadharena anova mai vaJesu na Mariya anova mai vaJakobho na Sarume vakati vachitaurirana vari munzira kuti ndianiko chatikungurusira mabwe tikakwanisa kundoona Jesu. Ndianiko chatikungurusira ibwe iro riri pamukova wobwiro tikakwanisa kuona Jesu, nokuti ibwe iro rakanga riri guruguru chaizvo. Saka vakatanga kufunga vari munzira kuti ndianiko chatikungurusira Jesu, chatikungurusira ibwe iro tikakwanisa kundoona Jesu. Haleluya. Ama mudikanwa, rega kutambudzika, rega kufunga kuti ndianiko chandikungurusira ibwe mukati meupenyu wangu. Rangarira kuti kuna Jesu Kristu, Ishe Jesu Kristu wa Nazareta akamuka kuvakafa, akafa akamuka nezuva retatu, kuti iwewe matambudziko ose auri mukati mawo muzuva ranhasi ugowanikwa kuti iwewe uri munhu wakadzikinurwa kana uine kutenda muna Jesu Kristu. Haleluya. Hama mudikanwa, ndinokunamatira muzuva ranhasi kuti Jehovha vakuitira zvakanaka, vakunguruse mabwe ose akadzvarwa nowakaipa mukati meupenyu wako. Haleluya. Zvose zvaunofunga kuti Mwari vachandiitirawo here mukati megore rino, zvose zvaunoshuvira mukati meupenyu wako kuti Jehovha vachandiitirawo here. Haleluya. Ndinonamata kuti Mwari kudenga vakuitira zvakanaka, mabwe ose akadzvarwa nowakaipa mukati meupenyu wako, zvose zvakatumwa nowakaipa mukati meupenyu wako ngazvikunguruswe zvibve mukati meupenyu wako nezita raJesu. Vazhinji vedu makatsikirirwa nemitoro mikuru chaizvo yakakura kufanana nebwe raiva pamukova wobwiro bwaJesu. Ibwe iroro rakakutsikirirai, hamukwanisa kurikungurusa. Haleluya. Rimwe bwe rakakutsikirirai hama vadikanwa muzuva ranhasi nderedhauti uye nokuva nokutya mukati meupenyu wenyu. Ibwe iroro ngarikunguruswe naJesu Kristu. Ibwe iroro ngarikunguruswe ribve mukati meupenyu wako, nokuti kana iwewe usina kutenda uchigara uine kutya, unenge uriwo mumwe wakatsikirira nebwe mukati meupenyu wako, unenge uriwo mumwe wakatsikirirwa
na mabwe makuru mukati mupenyu wako ausingagoni kukungurusa, asi kuti kana ukava nokutenda ziva kuti uchakungurusa mabwe ose akakutsikirira mukati mupenyu wako. Jesu ndiye ega anogona kuti akupe mufaro wausina mukati mupenyu wako. Jesu ndiye ega anogona kukudzikinura kubva muhondo dzose dzakakutsikirira mukati mupenyu wako. Jesu ndiye ega wokuti kana ukachemera iwewe uine kutenda anokudzikinura kubva muhondo dzose mukati mupenyu wako. Jesu wakafira iwewe neni. Jesu wakauya kuti iwewe uzova neupenyu. Haleluya. Tinoziva kuti matambudziko mazhinji chaizo mukati mupenyu wako, asi usatuka Jesu, asi usashaya kutenda mukati mupenyu wako. Haleluya. Zvisinei kuti wakatsikirirwa nebwe rakakura sei mukati mupenyu wako, asi ramba wakatarisa kudenga. Jesu vachauya vakakukungurusira mabwe ose akakutsikirira. Haleluya. Zvisinei nokuti wakatsikirirwa nebwe rakakura sei, mabwe mamwe achabviswa naJesu wakatovarairwa usingazive. Haleluya. Uchatongozoona ibwe iroro rabviswa kana ukarambira uri mukati meshoko raMwari uine kutenda. Mabwe ose akakutsikirira mukati mupenyu wako achabviswa naIshe Jesu Kristo. Haleluya. Usatambudzika amamudikanwa. Tina Jesu vakatifira, tina Jesu vakatumwa mukati menyika ino kuti kana ani nani aine kutenda akwanise kuva neupenyu kuburikidza na Jesu iyeyi. Haleluya. Amamudikanwa, tinoziva kuti upenyu hunorema, asi tina Jesu tinoziva kuti zvinhu hazvifambi zvakanaka, asi tina Jesu tinoziva kuti pane zvimwe zvingada kutibvisa pamberi pauso hwaMwari, asi kana tikaramba tiine kutenda Jesu vachatitira zvakanaka. Tikaramba tiine kutenda Jesu vachatikungurusira mabwe ose mukati mupenyu hwedu. Amamudikanwa, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Amamudikanwa, ramba wakatarisa kudenga. Jesu ivo vega ndo vanokwanisa kukubvisira mitoro yose yauinayo mukati mupenyu wako. Ramba wakatarisa kudenga. Amamudikanwa, tina Jesu wakauya kuzofira iwewe neni. Amamudikanwa, kunyenge situation yako ichiradza kuti aingagoneke, ichiradza kuti wakatsikirirwa nemabwe makuru mukati mupenyu wako, asi ziva kuti tina Jesu anokungurusa mabwe, tina Jesu anodzikinura, tina Jesu anopa upenyu, tina Jesu anotiitira zvakanaka kunyange tiri mukati mekuchema, tina Jesu anotinyaradza kunyange tichitambudzika, tina Jesu anotipa upenyu kunyange tichichema, tina Jesu anotinyaradza. Hamamudikanwa, tarisa kudenga, ndiwo kuna Jesu. Tarisa kudenga, tarisa pamuchinjikwa. Jesu iye ega ndiye anokwanisa kukunyaradza kunyange uchichema. Usatambudzika hamamudikanwa. Jesu wakauya kuzotidzikinura. Tinoziva kuti takatsikirirwa namabwe makurukuru atisingagoni kukungurusa isusu pachedu, asi Jesu vachauya vakatidzikinura. Jesu vachauya kungurusira mabwe ose. Haleluya. Amamudikanwa, usatambudzika. Amamudikanwa, usatuka Jesu kunyange hondo dzakakura sei. Jesu ivo vega ndo vanatikungurusira mabwe ose mukati mupenyu hwedu, ndo vanatikungurusira mabwe ose akatitsikirira mukati mupenyu hwedu. Ungava uchirwara, ziva kuti ibwe iroro rakakutsikirira. Ungava usina kurorwa, ziva kuti ibwe iroro rakakutsikirira. Haleluya. Ungava uchiita business isingafambi zvakanaka, ziva kuti ibwe iroro rakakutsikirira. Haleluya. Vana vangagara vachirwara, vamwe vachipenga mukati medzinza, ziva kuti ibwe iroro rakakutsikirira, asi mabwe ose achabviswa naJesu Kristu. Mabwe ose achabviswa naIshe Jesu Kristu kana uine kutenda. Mabwe ose achabviswa mukati mupenyu wako. Mabwe ose achabviswa naJesu Kristu mukati mupenyu wako. Ramba uine kutenda, wakatarisa pamuchinjipwa. Mabwe ose akakutsikirira achabviswa naJesu. Ramba wakatarisa kudenga. Mabwe ose achakunguruswa naIshe Jesu Kristu. Yakabradha mazatalia. Mabwe ose achakunguruswa mukati mupenyu wako. Ungava uchichema, mabwe ose achakunguruswa mukati mupenyu wako. Ungava uchirwara, ungava uchimwa mapirisi mukati mupenyu wako. Mabwe ose achakunguruswa na Jesu kana ukaramba uine kutenda. Ayayayayayaya. Mabwe ose achakunguruswa mukati mupenyu wako. Ramba uine kutenda, wakatarisa pamuchinjipwa. Mabwe ose achakunguruswa mukati mupenyu wako. Zvose zvinokutambudza zvichakunguruswa mukati mupenyu wako. Zvose zvinokuremera zvichakunguruswa naJesu.
ya kabradama zatali mahambra hendo zotalia ya brahandele bozia kabrahanda zatalia ya kadorobo zikatala mahanda ya gebrodhima zakatali mahanda reboza pose pauno rasa tariro ziva kuti ibwe roakaipa riri mukati mupenyu wako asi muzuva ranhasi ndiri kuti mabwe ose achakunguruswa kubva mukati mupenyu wako, mabwe ose achabviswa mukati mupenyu wako. Ungava uchishanda asi usina chaunoita nemari iyoyo, ziva kuti pane bwe rakakandwa newakaipa mukati mupenyu wako, kuti mari yaunobata isaonekwa ichishanda zvinhu zvinobatika. Asi muzuva ranhasi ndiri kuti mabwe ose achakunguruswa naJesu, mabwe ose achabviswa mukati mupenyu wako. Ya brother mazakata, kana ungava usina mwana muzuva ranhasi, wava nemakore zvinhu zvisingafambe zvakanaka, ziva kuti mabwe ose achabviswa mukati mupenyu wako. Wava nemakore hauna kana kumbobvira wabata chinhu chinobatika, hauna kumbobvira waita chimwe chinhu chinoonekwa mukati mupenyu wako. Asi muzuva ranhasi ndiri kuti mabwe ose ari mukati mupenyu wako achabviswa, mabwe ose ari mukati mekurarama kwako achabviswa, achakunguruswa naJesu. Ya brother zakata, tina Jesu vakauya kuzotipa upenyu, tina Jesu vakauya kuzotidzikinura kunyange tiri mukati mekuchema. Jesu vachakunyaradza kunyange tiri mukati mekutambudzika. Jesu vachakudzikinura. Mabwe ose ari mukati mupenyu wako achabviswa, mabwe ose ari mukati mekurarama kwako achabviswa. Yakatala mahaya, mabwe ose ngaabviswa mukati mekurarama kwako nezita raJesu. Tina Jesu vakauya kuzotifira kunyange tiri mukati mekuchema. Tina Jesu vakauya kuzotidzikinura. Jesu mabwe ose ngaabviswa mukati mekurarama kwangu. Jesu zvinonditambudza ngazvibviswa mukati mekurarama kwangu. Aiseya mabwe ose ngaabviswa mukati mupenyu wako nezita raJesu. Vanochema ngavanyaradzwe, vanotambudzika matambudziko ngaapere mukati mupenyu wako. Jesu vachakungurusa ibwe rakakutsikirira muzuva ranhasi. Jesu vachakungurusa mabwe ose akakutsimbirira muzuva ranhasi. Kunyange iri nhamo ngaibviswe muzuva ranhasi. Mabwe ose akakutsikirira mukati mupenyu wako ngaabviswe muzuva ranhasi. Kunyange uchitambudzika mukati mupenyu wako, mabwe ose ngaabviswe mukati mupenyu wako nezita raJesu. Ropafadzwa. Haleluya. Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio on Kofe TV's podcast. You can call us by this number +27619164897. Or you can follow us on Twitter, Instagram and YouTube. Just type on your smartphone or computer Apostle Miracle Prince. Be blessed, to God be the glory. Kofe FM radio internet station. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM.
the bore, oh, young man, I take a solution. I don't want to see the bore, oh, young man, I take a solution. I don't want to see the bore, oh, I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. Matata, ile konuliti, maritimbe, tabangwele line, arinyaki matata, ile konuliti, mabahudi, tabangwele line, arinyaki matata, ile konuliti, mabahudi, tabangwele line, arinyaki matata, oga shutari na bewa posta gerebonta, oga shutari na bewa posta gerebonta, mabahudi, bonta la gale bagala gerebonta, arinyaki matata, bonta la gale. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. Oh, contra la galeva gala. I need to make you fall. But I didn't go to money. I need to make you fall. But I didn't go to money. What's it back? I need to make you fall, but I didn't go to money. I need to make you fall, but I didn't go to money. I need to make you fall, but I didn't go to money. I need to make you fall, but I didn't go to money. Kofi FM radio internet station. Play more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofi FM. Where you from? Where you from? Where you from? I love you, mommy. Where do you come from, mommy? I love you, mommy. Nashamizika, panaona ujipura pano, baby. Nanezekana, ukaliona nijikutarisa, nonyarirepi. Naona mwezi, zuwa ninyereti pamwechete, pahurindi kanezekana. Zawa una nijikutarisa, nonyarirepi. Ndikati mana ndewe kule. Oh yeah. Excuse me, where you from, mommy? Cause I want you, mommy. Where you from, mommy? Would you be my lovey? Namotarisa, ndichibirizira ndichitikuda, hausi kuona pawatarisa. Meso wako wachiratidzika, ndachakumuka. Wandike hadisi hope, ndashaiwa rimuromo zvachose. Ndikanetsekana, ukandiona
naona uchipura pano baby nanetsekana ukandiona ndichikutarisa nonyarirepi ndaona mwedzi zuva nenyeredzi pamwechete pauri ndikanetsekana zvawauna ndichikutarisa